This is a good thing. Munoziva kuti life haingodi kuti pese pamaonana kushaudhana nekubvunzana zvikwereti chete. Ichocho ichokwadi mukoma. Muzoti tanga takutosvika palevel kare kuti tikaona yuko Katsukunya wachisvika panapa. Taitohwanda nekuvazeza ka. Tichitoziva kuti ukaona wasvika cheteka. Zvichemo zvega zvega. Owo. I'd like to thank you very much, gentleman, for this opportunity. Why usati bakitiwa nomunhu? Maprojects ndokuzviitira wega. Imbodireka mudororoma ndiwende mbomwa. Aye. No, it's fine Wakatsukunya. You can even save yourself ka. Doro ndirori. Dilution ndiyoyi. Saka musatya zvenyu baba. Munoziva chii Wakatsukunya? Aiwa apa mandigonera zvisingaita apa. Because since ndadzoka ka Australia uko ka, ndatenga plot rangu ka. So ndine maprojects akawandisa ndoda kakuita ikokoko. Sei papapa ndine fish project ka. Then ndikutotaura kuti dzikabereka ka ndinenge ndine 1 million fish. Saka calculate times 10 zigi ka kuti ndowana mari ipapo. Iwe. Unhu ari kufa nomari warume. Eka, ndonyaya yachona ka iyoyoyo. It means we need to diversify handiti mapaona manje. Zvekuti kana season yefish ikabuda dzisiri kumeta ka, tombodyawo mari yemabhogotsi atinawo ka. Because tine mazhinji chaizvo kapa plot pedu apa. Right, tichibva ipapo tichipinda ka mumateki. Hazvizoshamiseka pakudoka kwezuva ka, totozogona kupedzisira taane mapikoko. Ambani anoziva. Peno tozogona kudokera tanoshumba kamuno nzou nozvipembere. Mondite nini nababa makawe mahead of security. Tikandosangana nopocha chete. Kuri banzura nofuti bakani. Pwa. So Mr. Katsukunya so. Ipapa paka, kune plot randakanzwa kariri kumuzarabano uko kauko. I need to purchase it also ka. Imimi Wakatsukunya nemwana wenyu. You must just understand ka kuti muri kutanga sema partners kudai soka. Muine 1% ownership of the business. But with the time manje ka, mchatozoguma mani mashares maombe. Sei papa, anti mati mukoma natori munzira kuya nema racing pigeon achona ere. Pamwe chete nema German shepherd. Aiwa, that's a brilliant idea. Very brilliant. Because isusu ma racing pigeon acho ka, tichangomaisa ka plot rekumuzarabani ka. Then matourist anenge akuya ka kuzoona ma races achona ka. Then aya ma German shepherd aya, we will use them as security yepa plot ka. Aiwa kana mukoma, atenga momadaro ka. Because it's a waste of money. We will be sitting on top of money. Inini what I think, akauya let's breed them ka. To breed them German shepherd edu, then timatengesa ka ku Europe. Because ndo market ine mari. You may find out ka kuti one German shepherd can go for even $6,000. You see? Aye, chinga kuteta mari nemwanuni. Saka ma German shepherd aya angaite mangana ainawo zonasi Mr. Katsukunya. Uye ma racing pigeons angaite mangani. Chizvirika ikamuna imi. Chinosvika mai manji. Ngatimirirei. A few moments later. So tell me genius. Mauya nema German shepherd mangani nasika. We just need to do this and get over with it. Muona amrata tumasinduka ndana tukomanyama zvepapo maiziya. Ndatombotengera kana lactola maiziya. Ko andirwadziwa pa masini. Nekuti akamabvisa parudoro rwamai wawo maiziya. Twachifanira kunge chikurowa mukaka kautu. Saka ndinda katubvisa. Handizorwadziwa hangu kutenga milikeji hapana. You are so funny Oshombole. Where do you get all these jokes? Now, let's go down to business ka. Roro rakapaka papika rine mapigeons nema German shepherd achona. Mahwani zvemukoma wangu. Mukona atwana twatori 12 zvepapo maiziya. Saka pazongosvika ngomira dhangane GD6. Vangomira kavatari kunakira boka zvatoketa tuma brood dog maiziya. Zvanzi ndikuda 5. Vanangomsota ka hapana. Oshomori. Handidozvinzwa futi izvozvo. Ona kapepe mugengo wangu. Ndikunoda isoka. Rafu. Ndakabva ndajumwe modza. Ndikati modza mukumaona sei masame team. Ikabva yanakirwa sekuru. Bvangonoti dhululu. Saka ndatoendesa 11 migido maiziya yakasara 1. Apa ungadzi makane mari. Ndinotya kana kubirwa papava. Saka pa ncharwadziwa wangu ne1 kasara kaka. Ndipe kana $2.50 zvangangobuda mumaoko mangu. Handada zvokuramba nchiremerwa nembwa imi. Asiri ndakaibereka imi. Oh my Australian God. Washompoli, please tell me you have at least the racing pigeons. Please. I turned down a client so that I could schedule a meeting na baba vako. Tell me you have the pigeons, please. Njiva dzamirata dziripo. Dziri muchisaga bhegi chiri panze apo. Naiwe. Dzinofema sei kuokadzisa musaga? Usaite zvekutamba nemapigeons iwewe. Wakatsukunya. Tsura mwana uyo please. Haasi mafanisi kaya. Mamutotadzise paikona imi. Dzakafa bakani. Mumwe munhu ngandipeputsewo kubva mudream yandiri. Mati dzakaita sei? Dzakafa iyo nyongo. Ndakadzibata norimbo bakani. Izvo ndakaita karege. Ndakatora chitata urimbo changu. Kwakutora chikonde. Kwakutora majirimono. Maushomo rangu aramba kamuno mafutawo. Kwakubika urimbo wangu zvakanaka. Ndakabva ndenda kuburiro kamu. Kwakusvika kwakisa musiti yangu twende.
kwakuya rubvuru, tujiwa nhondoro, huriti, chiparokotsi nomagurukusva kwakuyabata kamu ndichimamonya mutsipa ndichisamusaga. Ndipe mari yangu zvangu ini ndiende. Ai, ndinoda mari zhinji baba njira dzisidzo nadzodzi. Ndinoda $20 ndobva ndaenda. Mukoma, saka matitodii? Aya psychiatric patients cheta. Don't worry mfana wangu Riki. Mushongo wemapenzi wacho ndinawo. Ngandidai so. Seko ma-elders, ndinonye oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Tiri kusubscribe ku-YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia, Komagumbo Butchery, and Ayuglenora Ape Specimen Shops. Munotenga Komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama Komagumbo nyango msiri Zimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbira guys, mujoin membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa join membership yedu for as little as $4 per month. That way mune masupporta isusu PSTV entertainment zvekutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu ku-YouTube chete. Ku-Facebook. Tokumbira guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neyamana.